Hello, boys. Welcome once again. I'm so happy we are learning from the bees, and our theme says, be attitude. Be attitude. Today we are going to talk about be wise. Wow, be wise. What is wisdom? Have you ever heard about that? Have you ever asked yourself what wisdom is all about? Someone told me that wisdom is putting knowledge into practice. Please remember that. Okay, let's go to the bees. The bees. Zzz. Are bees wise? Yes, they are. You know what, boys and girls? Bees have tiny brains. Actually, they say their brains are like a sesame size. A sesame seed. I think that's the smallest seed. Just ask your mommy, your dad, your aunt to just look for a sesame seed and show you so that you can understand what I'm talking about. So with that small brain, these bees are surprisingly intelligent. They are so wise. You know what, boys and girls? Bees can learn from their environment. Actually, you know, when another bee comes and says, there's nectar there, these bees can improve on that information. They don't just use the same route. They try to find a shorter way to the nectar. Not only that, you know what? They've got a complicated system that gives them excellent sight, excellent taste. You know, when they land on a flower, they need to do it in a way that we can't even understand. That's intelligence. That calls for intelligence. And you know what? Bees can identify landmarks and colors. You know, when they communicate in their bee language, they tell each other that if you go this way, you'll find this thing there, then you turn right or you do this. They can remember that as they go and hunt for nectar. They can also remember details of routes up to 10 kilometers. That's a lot. 10 kilometers. If a bee visits a flower 10 kilometers away, it can still remember that route for 3 or several more days.
So that's intelligence. Here, Proverbs chapter 8, verse 33, what does it say? It says, hear instruction and be wise. Do not neglect it. Boys and girls, God is telling us, don't neglect wisdom. Whenever you are given an instruction, don't neglect it. So we are saying, like the bees, be wise in all your doings. Aim to be wise. Aim to put knowledge into practice. It's not good, boys and girls, to learn at school and you end there. To read books and you end there. To know what God tells you as you read from the Bible and you end there. It's not good. What should you do when you read the Bible? You hear God talking to you, you should put that into practice. Then we can say you are wise, boys and girls. You know what? Jesus tells us that when you are told something, when you hear something from him and you don't put it into practice, he says you are F-O-O-L-S. What is that? Fools. And when you are just by yourself, you are a fool. Is that good, boys and girls? No, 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 no. You don't have to be a fool. You need to be wise by putting God's instruction into practice. Yes, boys and girls, Jesus says, when you do that, you are like a builder who went to build his home on a rock. When the rains come and the winds blew, the house remained standing. But if you don't put his words into practice, then you are like the F-O-O-L. What did you do? He had to build his house on a sand. When the rains come and the wind blew, the house was destroyed. I know you are not like that. You are wise. I am also wise, and you ought also to be wise, boys and girls. You know what, boys and girls? God expects us as his children to be wise, to put his instructions into practice. Matthew chapter 7, verse 24, don't be like the builder, the foolish builder, rather be like the wise builder. Be wise at school, be wise at home, be wise at church, and be always wise. How many of you are going to put all the knowledge that you know into practice? Yes, let us pray. Our Father, who art in heaven, thank you for you love us and you instruct us on what we should do as your children. Help us to be wise, to put that knowledge into practice. In Jesus' name we pray. Amen. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine.
iri wana wama wamambo wama wamambo wamambo te tere wana wamambo esotoyi papa arindo Sotino, Hendako, Komo, Herekomo, Komo Shako, Komo Shate, no Hendako, Komo Esotoye, Papa, Window, Esote. Como habo kosenade de baje keso areko kopenya toyi papa parindo geru paroto to yenda Paswana wa Mwari, tinotenda Mwari zvikuru nemukana watapiwa wekudzidza zvimwe zvine chekuita neruponeso rwedu. Ndinoda kutorawo zvakare mukana uno uchingamidza ungano iri kutikumbana nesu kwavari kumasaisai. Kwanzi nevhesi pane wairi kana watatu vanoungana muzita rangu neni ndiripowo. Even kwamuri koko makumbana nesu, Mwari ngaakuitirei zvakanaka, ataure nemi sekufadzwa kwake. Ndoda kubva ndakuudzai kuti rimwe zuva mawana mukana uyai physically paMandara, chechi ino yakanaka zvinoshamisa zvikuru. Munombotsauka muwana nguva yekusvika paMandara physically. Vamwe vaenzi, vamwe hamusati mamboya, asi uyai paMandara pakanaka. Mabhenji acho unoziva kuti wagara pasofa chaipo. Chechi ine carpet. Imbozviitira hemeni vana vaMwari. Machechi mashoma anogadzira imba yakanaka yekunamatira. Musoro wenyaya unoti guta rako nderipi? Guta rako nderipi? What is your city? Imboudza ari pedyo newe kuti what is your city? Kuna vamwe vanobva vatya kutaura ari pedyo naye because pamwe ane chikwereti. Anotya kubva abvunzwa kunzi chikwereti cheko mari yangu, what is your city chichacho? Mati kudine mari yangu iya? But let's be happy in the house of the Lord. Jesu ari pano vana vaMwari. Jesus is here. Mark chapter 8. Marko chapter 8 verse 22. Ndopachapa nyaya yedu. Guta rako nderipi? Guta rako nderipi? Mark chapter 8 verse 22. Chakumbirawo vecommunication. Ipai kogomai chakotira chekutaurisa. Vati verengere Bible shoko raMwari. Mubva machisa kuti tiite volume chaiyo vagonzwika. Mark chapter 8 verse 22 muBible reshiona. Guta rako nderipi? Dai Mwari angataura nemi, dai Mwari angataura nemi nenzira yakatsanangurika kuti tigoponeswa tese. Shoko raMwari parinouya, it comes for two things. Number one, to soften our hearts unto repentance. Number two,
to harden our hearts to become a witness. Shoko raMwari rikasakutendeutsa richaomesa moyo wako, nekuti vhesi inoti shoko iri richaparidzwa pasi rese chive chapupu kuguma kugosvika. My prayer to you this afternoon, may this message become salvific. Iregere kuva witness kuti akambozvinzwa akaoma moyo ngaaparare hake. Mark chapter 8 and the verses 22. Verengai chinzwe mama inoti kudii maichapotera. Very good, ndi Jesu uyo. Yes. Vakakumbira zvikuru kwaari kuti amunyangatemirai makadaro. Ndi Jesu ari kusvika munzvimbo yeBhetsaida. Mukateerera bhaibheri pana achiverengwa kwanzi Jesu asvika muBhetsaida kune vanhu vakauya nebofu kuna Jesu. Muchaona kuti bofu iri harina kuuya rega, akatouyiswa neshamwari dzake kuna Jesu. Vakakomborerwa vane shamwari dzinokunongedzera kuruponeso. Mozati mazati kurarama kune vanhu vanotomirira kuti udonhe, anenge akataimira kudai so kuti ngaangoita zvivi tifare. Moyo wake unofara kana iwe ukaita zvivi nekuti anobva aoneka kuti iye mutsvene. Bhaibheri kuti shamwari dzechokwadi dzinokubatsira kuti uende pari nani. Ndodzifarira shamwari idzi ndoda kuti ndiparidze neumwe uyai tiparidze tese, uyai pamberi padzi, uyai futi elder uyai tiparidze tese zviite zvakanaka, nyaya yacho inatsobuda zvakanaka. Imi muri kumirira shamwari dzebofu, wevhai kuchechi. Very good. Ndakumirira shamwari dzebofu, imi muri kumirira bofu racho chairo manje. Wevhai ndimi bofu, imi ibofu. Muenza sobedzi, musazoti pundisari mweya saka muri bofu. Aiwa, muenza sobedzi. Saka shamwari ndo dzinoona condition yehama yavo kuti onai vanomwari, isu tinoona tarisai mone takakomborerwa, asi umwe wedu ane dambudziko, atigutsikane kuramba tiine hama yedu iri mudambudziko chikomborero. Kuna vamwe vanofarira kuti yaramba ari pamusoro, ega ari pamusoro achishaina, vamwe vachishingirika muropa, vachishingirika mumatambudziko, iye achifara kuti ndindiripo. Kana Mwari akukomborera, batsirawo hama dzako. Ndakutoparidzira imi mune mabasa akanaka. Unotora umwe wako ndewe pachechi achai, ndewe pachechi, iye haana basa yori HR manager, obva unza CV rake anoqualifya. Munamatire wapi ndeumubatsire. Usagutsikana neupofu hwehama, hazvikubatsire chinhu kururamiswa neutera hwevamwe. Usadiridzire dzinde rerufaro rwako nemisodzi yevamwe. Notora zveshawa kuti kwake hakuna shuga, iwe kwakune makatoni akadai anotosvika parufu makatoni. Uye haana shuga, anoda hake 1 kapu chete yeshuga. Iwe batsira umwe zvake zvimuitire zvakanaka. Mwari tiri pano atigutsikane neubofu hwake. Isu tinoona makatiitira zvakanaka, but uyo haoneka uyu. Dai mamunyangata Jesu mubatsirei. Be a solution to those who have problems. Usagutsikane nemisodzi yevamwe. Sundwa naMwari ubatsire pane dambudziko kubasa kwako chaiko unozviziva iwe kuti vanhu vese vari kunetseka zvikuru. Iwe une mhinduro unogara pasi. Tanga mari nyengerera munasondikwenya. Kana wapuwa wabva wasimuka wabva wati regai ndinatsokuudzai ndikubatsirei mese uchizvisusukidza pamusoro. Usafarire upofu hwevamwe. Ita kuti vaonewo sewe, ndo chiKristu ichocho. Wamwe mapofu pamweya chaipo. Kuna vamwe vanofara kuti umwe aite mutadzi. Kana iye akurira nhanhau dzemaminisiketi ndiye akurira iye, akufamba achitsvaga ese ane maminisiketi muchechi achinatsovati neziso rekuti wega unotendeukaso kuti hatina mushapanyika zveshiwa. Siketi yamakapfeka iyi hatina mushapanyika, nekuti iwe waright waakubatsira vamwe kuti vafe, iwe usagutsikane neutera hwevamwe. In fact, dambudziko rinokonzereswa neizvi, tenge tichitarisana pautsvene, tarisa Jesu ndiye asina chitema. Ukadzikisira vamwe vese obva wasara iwe waright kuti uyo mutadzi futi palaini wasara wega, obva wati ndinda mutsvene. Aiwa, usagutsikane neutera hwevamwe. Atiitiswe vatsvene nezvitema zvevamwe, toitiswa vatsvene naJesu. Itaiemeni vana vaMwari. NdiJesu anotiruramisira. Imbo indai pana Isaiah chigumwe, musabvenyi pana maki papo, indai pana Isaiah chapter 65 verse ndeya 5. Kana achitofamba makamboona paya parable of the two worshippers. Parable of the two worshippers. Papa ine mufarisi, simuzai machinja mamufarisi, nemupublican, simuzai mamupublican. Very good. Saka mufarisi asvika vese vakasangana mutemberi. Dambudziko rekufarira zvivi zvevamwe hariwanikwe kumabhawa nekumisika nekumarodhi. Aiwa,
dambudziko rekufarira zvivi zvehama rinowanikwa muchechi. Ndosaka maziso achivhurika pazvivi zvevamwe. Tiudzei zvimwe. Vaita sei sisi vaya, tiudzei zvimwe. Unenge uchinzwa kuvaviwa, dai ndabata chivi chake ndigoenda naizvozvo kunoudzawo vamwe. Ndiudzei zvimwe. Akaita sei? Akamitiswa asina kuroorwa. Kana tiri muhondo ngatinamatirane zvefeki. Uda kunamatirana kuti uri kufara kuti zvazoitika. Indiri mutsvene yadonha. Obva waenda kune umwe neshoko guru. Makadi yenyu asikana tiripo edu. Tiripo edu asikana tiripo. Makanzwira zvakaitika. Ngatinamatirei sangano. Tiri muhondo asikana tiri muhondo. Ngatinamatirei sangano. Zvefeki. Uda kukusha mashoko ekuti vanhu vese vazive kuti uyu mutadzi iwe uri mutsvene. Vapinda mufarisi anoti Mwari ndokutendai, simudzai maoko mukoma muchina Esa arituma kunamata. Mwari ndokutendai Mwari. Handina kuita seuyo akunogedza mupublic. Mese mauya kuchechi kuzotsvaga nyasha. Kosei wakuona zvivi zveumwe. Ndibatsirei Mwari ndokutendai. Handina kuita seuyo. Uyo anoba, uyo anotuka. Idzo dziripo dzauya kuzonamata. Dziri kunzwa zvitema zvake zvichiverengwa 1-1. Neumwe wauya kuzonamata. Mwazaona Mwari mai waiti vanoti human beings cannot handle sin. You cannot handle your own sin. You cannot handle other people's sins. Kana munhu amutadzi munamatire menese kuna Jesu. Ndo zvakaita shamwari dzebofu. Hatina simba dzekumupa kuti aone. Tomenesa kuna Jesu muvambi nemukwanisi wokutenda kwedu. Amen. Zvikanza ndakuita seuyu anobana iye bvaanetsekawo indodii zvangu ndiri mutadzi. Have mercy upon me, I'm a sinner. Panopera chapter uyu ndiye anogamuchirwa, uyu oraswa. Ukanyanovhaira nekuona kwako ucharaswa. Kuita maziziso. Ndinoona maziziso. Unoraswa nemaziziso ako iwawo. Mapofu achiponeswa. 65 verse 5 Isaiah. Mirai papa. Zvikanzi vanoti miraoga. Munongedzere ndiyo ruti miraoga. Vanoti miraoga. Usaswedera pandiri miraoga. Vaverengerei mamai papapa. Miraoga. Usaswedera kwandiri miraoga. Kana pakugarwa muchechi gara wega. Usaswedera kwandiri. Tarisanai munasoita zvakanaka. Miraoga munongedzere uyu. Miraoga. Usaswedera kwandiri. Nemhaka yei verengai mama. Matopedza nekuti ini ndiri mutsvene kupfuura iwe. Ende ukato atokusikana nemaziso emweya atokusikana kana kuti une zvivi zvakawandisa. Taisa chikero matinyanyei. Indi chiri mutsvene manyanya imimi. Ende ukatomufunza chiudzawo mazvivi zvacho unodzwa 1-1. Wakadai zveshuwa futi. Miraoga. But Mwari akutarisa vanhu 2 ava. Anoti kudii? Verengai pamberi pacho mama. Pamberi pacho zvikanzi ava manja. Pamberi pacho. Isaiah 65 vese pamasira paya. Enda itinzwe. Type iyo imanje inoona zvivi zvevamwe. Hutsi mumhino dzaMwari. Moto unopfuta zuva rese. Ukava mutsvene anoselebrata utadzi hwevamwe. Uri moto unopfuta zuva rese. Chidzokerai kuna Mark chapter 8 kwedu kuya. Saka shamwari dzebofu dzakati toiziya nyaya iyi. Atiselebrate upofu hwake. Ngatimendesei kuna Jesu. You are the best friend if you make the lives of others better. Uri muKristu chaiye ukasimudzirawo vamwe. Ipo pano pane vasingatombodi kukweretesa vamwe mari chaiyo. Chake chikwama chakafuta. Chikutorema kutofamba nestep yaikuremerwa iya, kuremerwa nemari. Umoti ndipo dhora chete anoti handina, iwe unayo bofu. Batsira vamwe vaonewo sewe. Vamwe muzvikoro vakatopedza degree reaccounting. Iye umwe wako ari kuita accounting, ari kuvharwa chaizvo, anzwa nekufoira. Anta masapu magore ese gore negore, semester by semester masapu. Iwe unozviziva, farirawo kumubatsira. Hazvinakidzi kuita munhu anoona uri wega. Batsirawo vamwe vese vaone. We are one. We are one family. We are God's children. Simudziranai muupenyu. Ndobva zvaita sei pamberi pacho. Endai mberi tinzwe. Verse 23. Zvikanzi Jesu tachinja manje. Angari bofu ndiani ziya.
ndima muri bofu kai muramba muri bofu imachinja majesu manje muenzaniso bedzi majesu zvikanzi akabata ruoko rwebofu mubate ruoko toni vabata ruoko rwake jesu akutanga kupindura minamato yeshamwari. Namatiranai vana vaMwari, ndinamatire ndigokunamatirawo. Wakapesera rini kunamatirawo muvakidzani wako? Wakapesera rini kunamatirawo hama yako yepedyo? Namatiranai, ndo zvinodiwa naMwari. Jesu anopindura munamato yeshamwari. Akabata ruoko rwake ndobva aita sei? Ndobva aenda naye kunze kwomusha, kunze kwoguta. Saka step number 1, Jesu akuporesa. Famba ineni vana vaMwari. Zvikanzi neshamwari toda kuti hama yedu ione mubate yaone. Jesu akupindura munamato anobva amubata. Isu tambonamatira kuti bata yehama yedu hereso, hatina mbonamatira izvozvo. Tatiitai kuti aone. Jesu aigona ngorayira kuti ona, obva atanga kutoona. But Jesu ane maitiro ake ekupindura munamato yedu atisingafanire kukweshena. Step number 1, omubata ruoko. Zvinei nekuti aone. Tamboti akaminyuka ruoko here naye Jesu. Kosei makubata ruoko isitati maziso. When Jesus begins to do his things, let him do it his way. Amen. Mune munamato yakawanda Mwari tiitire zvakati unenge une kamhinduro kako. Ndipewo chakati wakutoaya mhinduro. Chizvipindura kamunamato wacho wega. Kana wazvipira kuna Jesu, rega Jesu aite newe zvaanoda. Mwari mandipawo mari wombotangaiswa kuzunde kunoparidza inda zvechechi. Kozvine ine zvandakumbira izvi. It's part of God's solution. Ende apata vane nharo, kuna vane nharo ka Jesu ari kuisa inda tira umboshanda newe. Shanda newe first before takupa zvaunoda, iva munhu akavimbika. Vabatwa ruoko, vaendwa naye kunze kweguta. Hazvina ine maziso izvi. Vaenda kunze kweguta ndo kune nyaya. Jesu ari kuti ndaigona kuponesera muguta, but ndoenda newe kunze kweguta. Vazoita sei pamberi pacho? Verengai chinzwe mama. Maiwe, obva achipfirwa mate maso make. Ipapo unobvaona kuti asi Jesu ndozvatakumbira. Pandachititai kuti aone, tasingambozivi kuti muchazoisa mate. It's an uncomfortable experience. Ipo pano tikati vhino uchida munhu wako chaiwo uchimuda nemwoyo wese, ukanzwa akupfira mate mumaziso, unodhauta rudo rwacho kuti chachiko nemakarahwa, anatsokoka makarahwa, obva acho tuu kumeso. Even achikuda kuti zvanyanya izvi Mwari zvanyanya. Sometimes the path that God leads is uncomfortable. Asi rinda wakatiwira. Hanzi kuti nzira yako ine minzwa, dai wafunga akaitakura. Kuti mwoyo wako watambudzika, na iye Jesu akatambudzikawo. Dzidza kurinda nekutrasta Mwari, rinda wakatiwira. Aiswa mate mumaziso paipa, zviri kurwadza, zviri kusemesa, but Jesu ndiye anokuda. It may seem uncomfortable, it may seem unbearable, but Jesus loves you more than you can ever understand. Anokuda zvausingagoni kunzwisisa. Chimboudza pechinoti Jesu anokuda iwe muudze. Anokuda. Muudze kuti even ukapfirwa mate anokuda chete. Ndakutoparidzira imi wanamata zvese utona kuti mate chaiwo ndapfirwa. Ndapfirwa mate, ndaita 10 days of prayer kunamatira mari yefees. Yabva yatobiwa po yambavha yabva yatoba mari yese. Kuti asi Mwari mate kaya vatu nazosvipwa mate chaiwo. Ndachinamata kuti musha wangu umire zvakanaka, ndiite musha wakasimba, otoya majimbo machitokubhomora nesando musoro. Oya kudhoka une chibororindo kudai. Ndakabonzera pafriji asikana kunyeba friji yekudi. Murume ndiye akakurova. Ndasvipirwa mate chaiwo namata. Usarega kunamata, ramba wakatsungirira. Kuzorora kwasikwedera rinda usashore. Ndi Jesu ari kushanda newe. Don't give up. Jesus is working on you. Dzapfirwa mate pazvaita sei? Verengai mama tipedzi. Ndokuisa maoko pamusoro pake. Ndobva aita sei? Ndokubvunza achiti, unoona chinhu here? Ndi Jesu akubvunza manje. Apedza kumisa mate ashanda naye, wakuona chinhu here? Une zvakuona here patasvika? Asi munofunga Jesu aisaziva here mhinduro yacho? Jesu aitoziva. But I don't even chimbodzidza kuti sometimes our journey is not instant. Apedza kumupfira obvati wakuona chinhu here? Ndakupfira. Uri kuona chinhu here? Ndaenda newe kunze kweguta. Step number 1, ndini Jesu akubata ruoko. Step number 2, ndabuda newe mukati meguta. Step number 3, ndakusvipira makarahwa kumeso. Chitaura tinzwe, unoona chinhu here? Ndobva ati kudiverengai mama. Iye akatarira akati,
ndinoona vanhu, ndinoona vachifamba vakafanana nemiti. Pedza kusvipirwa mate, ndapedza kubudisa zvinhu, ndafunga ndapedza basa, uchiri kuona vanhu vakafanana nemiti. Dambudziko rake uyu harisisiri rekusaona, rarekaonero. Murumbozviona here? Because patabuda naye muguta anga asingaone chinhu ka. Izvezvi akuona vanhu, anotoziva kuti vanhu ka, asi ari kuvaona semiti. Anga ari dangerous murume uyu. Imagine dai akanzi enda unotema huni, titemero huni tiite moto wekuita bonfire, aipedza misoro yevatendi nedemo, achichaya 1-1, ende ari kuchaya misoro akaperera because maso make ari kuona miti. Uri zimuti wendi kuona huni yakasimba. Kune vanhu pano vari kuona huni pavana vaMwari. How do you see others? It's not that you are not a Christian, asi ma-perception. Amutodanani bosi nomuna ngasingaita hana kufirwa. Wona ruvengo rwacho kana uchimitira makuwa uchimunyeya aunzwewo here kuti ane moyo. Obva wasvika tomuudza kuti ziguma, uri kumuudzirei kuti ziguma? Aazive here kuti ane ziguma kubva achizvarwa mumba kwake hakuna mamira. Anotoziva kuti ndine ziguma ziguru, uri kumuudzirei kuti ziguma? Uri kumurwadzisa. Are you considerate of other people's feelings? Paunofamba uchitaura mashoko enhema pamusoro pehama, uri kuconsiderawo here mafeelings avo? Muchiri ipapo mama endai pana 1 Timothy ndi chapter 5 verse 13 ndofunga. Endai tione pana 1 Timothy chapter 5 verse ya 13. Ma-perceptions. Chinoita kuti vanhu vavengane muchechi, maonera haumuone semunhu, uri kumuona semuti. Masvika 5 verse ya 13. Timothy yokutanga chapter 5 verse ya 13. Inoti kuti vaparidzire chinzwe ipapa. Verse 13. Very good. Natswesai pamuromo munzwike nevari kure kure. Moza kuti ma-programs enyanoonekwa kwese ndowana ma-messages. Takuonai paMandara tiri kuno kuAustralia. Takuonai paMandara tiri kuno kuNew Zealand. Saka munoita chinhu chakanaka sechechi, rambai muchienda mberi kufambisa shoko pasi rese tenderere. Vari kutonzwaiko zvino muchiverenga maichapotera natsoverengai zvakasimba kunzwei. Uyezve dzinodzidza kuva neusimbe, dzichipota nedzimba, hadzizi simbe bedzi bai. Ipapo dzokorodzai asi chiya, asi vai dzokorodzai futi asi chii, dzokorodzai futi asi chii, vaitiwe makuhwa. Dzisingaregi nyaya dzevamwe. Mboita hemeni vana vaMwari. Imirai vamboita hemeni ipapo. IBhaibheri rataura kare. Ita hemeni vana vaMwari. Vanopota nedzimba gogogoi, unofunga kuti ari kuita door to door witnessing. Haisi witnessing, auya kuzoita makuhwa, haaregi nyaya dzevamwe. Ukamuteerera achitaura mazita evamwe chiti ari kutaurwa, unomuonawo semunhu here munhu wauri kunyaya iye. Eni mamakuhwa acho haitenza achiti mai ningai vai muroi mai vavo. Hamuna mbona fesi yavo, muroi chaivo mai vavo, vanoroya. Iwo akambowana vachiroya. Recipe yacho yekuroya ndiwo akavapa. Sei wakuti mudhikoni anofamba naizvozvo achifamba achitaura kuti ningimo, uri kumuonawo semunhu here munhu wauri kushora iye. Hanzi tikatanga kudanana, tikatanga kuonana sevanhu, makuhwa anoita mashoma pachechi nemunyika. Amen. Rumwe ruvengo rwacho anokuvenga drezi rako, drezi raazoya naro nhasi. Inda dzokorodza rangu relast week, iyava ine drezi nyowani, otokuvenga. Ipi Sabbath achimwera, ipi Sabbath mumwe ari kuti isinawo yefeki. I'm happy to see you my sister. Achinyepa ndezvefeki izvo. Uri kumuona sei munhu wako aiona vanhu semiti? Imendai kuna Filipo chapter 2. Mama endai pana Filipo chapter 2. Musabve kuna makuya. Filipo chapter 2 verse 3. Suka ipapo timozwa. Filipo chapter 2 verse 3. Unoona vamwe sei? Ndo dambudziko raJesu newe. Iwe muKristu wakanteerera. Problem ya Jesu newe hazvisi zvegumi nezvipo unobvisa zvakakwana. Haisi problem yenziyo unotoimba hymnbook yese. Hatina problem nemavhesi, mafundamental belief unawo. Tine problem nekatritiro kaunoita vamwe. Unovaona semiti. 2 verse 3. Filipo chapter 2 verse 3. Masvike verengai titi. Musaite chinhu nenharo kana kuzvikudza.
asi umwe neumwe ngaatine moyo unozvininipisa vamwe vanopfuura iye pakunaka. Itahemeni vana vaMwari. When you look at your brother, see them as better than you. Ngaadhizevewo zvakanaka, ngaawanewo rufaro rwakanaka. Amubirane kaita mwoyo waKristu iwoyo, amubirane. Unomuonawo semunhu. Pakaita mikana, unoti umwe ngaawane mukana uyu ndozoteerawo. Nekuti uri kumuona semunhu anopfuura ini pakunaka. Kwete kutsikana, konzi kutsikana, ngaarwadziwe chete, ko haanawo mwoyo here? Zvakanaka ngazviwirewo vamwe. Chidzokerai kuna Mark chapter 8 kuya zvikanzi ndiri kuona vanhu ini asi ndiri kuona vanhu ava semiti. Indofunga kuti blaza vaitomboona chaiko, because akaziva sei kuti uyo muti uyo munhu asi akafanana nemiti. Wanga utomboona muti kaiwe, wanga utomboona futi munhu. At some point aitomboona, ndosaka ari kuziva kuti uyu munhu asi ari kuita semiti. Unotoziva chokwadi, pane zvangokuvhiringidza. Somewhere along the way, he lost his sight. Aitomboziya, but pakufamba somewhere along the way, he lost his sight. Wakatombotanga une chikristu chinobvira, uri mukristu wemashuwa wekutoti kudenga waienda, moyo wako wakachena uchiita zvakanaka, but somewhere along the lines you missed it. That's why you need a second touch. Jesu anovhada handikusiya wakadaro. Uri busy kuona vanhu vachiita semuti hauponeseke. Zvegumu unobvisa. Dressing hauna problem taine bhachi unopfeka. Mafundamental belief unoziva, utori mukristu zvemashuwa. But problem yako katritiro kako kevamwe hauponeseke. If ndine ruda hauponeseke, I need to give you a second touch. Endai pamberi mama, chinoitika. Famba itizo. Verse 25. Akaisa zvemaoko kechitu pameso ake ndokutarisisa, akaporeswa, akaona zvese zvakanaka. Itahemeni vana vaMwari. Kune vamwe vakabatwa ka1 naJesu vakatoita vatsvene. Kune vamwe vakabatwa ka1 vasati vasvika. Be patient with one another. You got your first touch, zvako zvanaka, chimboitawo patient neakamirira second touch. Mugarisane muchechi zvakanaka, muri murwendo rwekunoponeswa. Una umwe achitotanga kutoshora kuti mukristu mhando iyeyi haito, mukristu mhando iyeyi. Pamwe anenge angotaurawo rimwe shoko 1 risingaiti. Mukristu mhando iyeyi asingaitiwo. Asi iwe akazokuita Mwari ndiani? Akazoti iwe waMwari panyika, ndaapointa Mwari munyowani paMandara, taana Mwari wedu mutsva paMandara, ndiani akakuita Mwari? Wakufamba uchizuma zviyu zvevanhu, uyu mutsvene uyu hasi, azokugarisa pachigaro ichocho ndiani? Chimbotipa zvikomborero tinzwe kana uri Mwari. Rega vanhu vaMwari vakure pakutenda uchivanambatira, vaise kuna Jesu, ndiye anotibatsira. Hanzi nemuimbi nangisa Jesu haana chitema, ndiye muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Sakapuwa second touch, zvikanzi kudii? Zvikanziko zvinoda kuona zvakanaka akaporeswa. Pedzisai nyaya yacho mama tinamati. Pazvaita sei pamberi pacho? Akamisa mumba kwake akati, usatongopinda muguta mumusha. Ndo mashoko ekupedzisira. Ndiani Jesu suya? Imi ndimi muri Jesu kai? Very good. Imi ndimi blind man. Mashoko ekupedzisira paanga apedza kuporeswa, munongedzerei futi zviya zvamamboita zviya. Zvikanzi usatombopinda, munongedzerei, usatombopinda mumusha, usadzokera muguta. Ndo mashoko aJesu ekupedzisira. Indira kufunga kuti dambudziko rake rekusaona ranga rine hoche koche nemuguta. Muguta ndo mune hoche koche ndambudziko rake rekusaona. Because aimboona tamunzwa achitaura ega kuti ndikuona vanhu asi vanhu avaimiti. Dai Jesu anga ine time aitomubvunza kuti miti mhando iyi, obva ati muhabros nemugumtree nemuorange. Aitoziva miti, waimboona iwewe. But muguta, vana vaMwari, muguta mune problem. Nemhaka yei ndichidaro? Patanga chapter, vanhu vabvunza kuna Jesu, zvikanzi hama ida haichaoni, haioni. Jesu anomutora omuburitsa muguta. Muguta mune nyaya, omuburitsa muguta. Apedza kumuporesa, first touch, second touch, wakuona zvakanaka enda kuona, obva ati usadzokera muguta. Muguta mune problem.
dzimwe nguva kusaona kwenyu rudo rwaMwari nenyasha dzake zviri kukonzereswa nekwatinoswera. Kwatinoswera chaiko mai. Murumbotamba nani maraini, muri kuzwa kuti kudi zvii zviri kupinda munzeve dzenyu. Wakutadza kuona kuti Mwari ane simba rakadaro rekuporesa nhova yemwana wako. Uri kumboswera kupi? Pama WhatsApp edu tiri kuonei masita sevana. Wakutodhauta kuti ndiMwari akaturika makore. Kana Mwari aine simba rekuturika makore mudenga, angatadza nei kupa school fees yemwana. Uri kuswera kupi? Wakutadza kuona because wagarisa muguta. Guta rako nderei? Guta rako nderipi? Kune tumwe twagara turi pa TV 24/7. Akutoona mafilmu makatuni, even muchechi muna anenge achiona makatuni ega ega. Makatuni even Mwari anopindira pachikatuni. Imhosva yei kwaunoswera. Uri kuswera muguta mako ndemupi? Auchaoni nekuda kwemuguta, usadzokera muguta. Ndakutopadzira iko zvinoda ndakugara basi. Kana ini pasi my time. Vaitire heme now. Vandibatsira kuparidza. Don't go back to the things you left behind. Usadzokera kuzvivi zvekare. Ndo zvacho zvaita kuti usvike pakutadzira Mwari. Usadzokera kumuedzo yekare. Honor Christ in that which you choose to listen. Dai warumbidza Mwari pane zvaunotaura. The same tongue that praises God cannot worship Satan. Dai wabatsira mfungwa dzako dzafunga zvinhu zvakanaka nguva dzose. Uri kumboswera kupi? Because kana kwaunoswera ndo kwakonzera kuti munhu asaona. Zvotangira patuntu diki. A small thought, a small act. Kwanza Ellen G. White, book of Child Guidance, what you venture to do once, you are more apt to do again. Unopesera wazviita kusvika ndiwo atoo chidhimoni chikuru. Mwari ngaatibatsire. Tibve muguta rakashata, tirarame maguta akanaka. Let us be surrounded by holy influences. Tifunge zvakanaka, titaure zvakanaka, tirarame zvakanaka. Tigoti Mwari mundisambe moyo wese, kana nemoto mundipise, azvinei zvitema zvinopera. Wanga waenda kuna Jesu here, wasambwa muropa renyenyeri. We want to pray right now, wana wa Mwari. We want to pray. Mwari mambondibatsira, ndabva pane kumwe kutenda. I don't want to go back to the things that I left behind. Wanga waenda kuna Jesu here, ndandirambi unofamba naye mazuva ese, asi wasambwa muropa renyenyeri. It's time to pray right now. Let us rise up on our feet. We want to pray. Even imari kutera muri kudzimba, ndo nguva yenyu kusambawo. Kana Jesu achitisamba uri muno muchechi, anokusambawo nemi, ari kukusvikirai kumusha yenyu. We want to pray right now. May God cleanse us. Tisukei mumoyo. Like David tinoimba, create within me a new heart. Kana matisamba Mwari tibatsirei, tisadzokera kuzvivi zvekare. Our heads are bowed, our eyes are closed. Takunamata iko zvino. Baba wedu mune nyasha. Toda kukutendai nekuti tsime iro rinowerera kuti tisambe muropa renyenye. Tine zvivi zvakasiyana siyana. Vamwe vakanyeba, vamwe vakapomba, vamwe vakaroya, vamwe vakanyeya. Kune vamwe vakaenda kun'anga, takabata zvisingabatwi Mwari. Asi masikati ano tsime riri kuyerera, tisambei moyo wese. Some of us, we have gone back to sins. Even though you had touched us before. Titori muchechi takagamuchira, takadzokera kumashure Mwari. We need a second touch from you today. Tibatsirei Mwari mutisunungure, tisiye zvakaipa zvedu, tikuramirei. Kana matiregerera Mwari, tibatsirei tisadzokera kuzvinhu zvekare. Tibatsirei Mwari tisadzokera kune zvinhu zviya zvatasvipa nguva ine chitema, yatarasa tisafara zvinhu zvekare. Tigobatirira mupendero nguva yedu kusvika kumagumo. Batsirai mai avo vari kunamata vakarevesa. Pana baba avo vanotoziva upenyu hwavo. No one else knows this life better than you. Please meet us at our points of need. Onai musikana uyo nemukomana, tatenderera tapota zvakwana. If you don't guide us, we will surely be lost. Batai ruoko rwedu Mwari mufambe nesu. Every day of the way, like Enoch, vumai Mwari tifambe nemi. Matichenesa Mwari, takutobuda mukati meimba ino, tibude tazvisikwa zvitsva. Takuimba kuti ndine ngoma yandinoda sezvo ndaponeswa. Like that man who was blind. Aendeswa neshamwari dzake, chapter inopera kuona. May you meet us at our points of need.
imi Mwari makabatsira munhu aisaona bofu akazopedzisira akuona. Tine upofu hwakasiyana siyana muupenyu hwedu. Vamwe havana mari, Mwari zvinotinamata kudai, havana mari, havatozivi kuti vachadyei, mafizi achabva kupi. May you touch them, give them a second touch, upenyu huendeke. Kuna vamwe vari kutorwara iko zvino, physical ailments, ma-BP, ma-sugar, ma-cancer, ma-diabetes, whatever it is, Mwari, we believe if you give them your touch, they'll be fine. Kuna vamwe munomuchechi, Mwari, vane ma-social problems, haana anomuda, munyika mese hapana anomuda, kumusha anovengwa, kubasa anovengwa. Please, dear Father, give them a second touch vakwanise kuona. Kune vamwe iko zvino vari kutoneseka nevana vasingateereri, vanopfuta mbanje, vanomwa zvinodhaka, mitoriro netumbwa. Anotoita kunge akasitika mazuva ese, Mwari. Tokumbira Mwari mupindire matambudziko ane vana venyu. Kune dzimwe musha dzakuparara, husbands and wife are not getting along. Pindirai Mwari, we need a second touch. Tadzidza kuti bofu rakabatwa nemi rikaona, tibatewo muupenyu hwedu tikururamiswa nemi. Maita enyu Mwari, manzwa munamato wedu. Takumbira izvi zvose muzita raJesu. Amen. Ngatigare edu pasi. Wanga waenda kuna Jesu yere, wasambwa muropare nyenye, unosimira mutsa wake yere, wasambwa muropare nyenye, wasambwa muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye, unofamba naye mazuva ese, wasambwa muropare nyenye, unozorora kuna Kristu here, wasambwa muropare nyenye, wasambwa muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye, kwambo asika unochena here, wasambwa muropare nyenye, wagadzirirwa dzimba dzekudenga, wasambwa muropare nyenye, muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye, rasanguva iyo inesitema, usambwe muropare nyenye, kunetsime iyo inowerera, sambanyi muropare nyenye, muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye, muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye. Do
mchinjiko, ubofu neurombo, handidi chimwe chiro asiru pone soro, ndosimbira kunemwi nyenye pakalvari, ndinovuka mapasi mundipo neseini, Jesu ndokuchemera, moyo wangu waipa, Jesu ye wataura, ndinozo kuchenura, ndosimbira kunemwi nyenye pakalvari, ndinovuka mapasi mundipo neseini, ndapaje sekunemwi ziro zese pasi, moyo nemuwiri uwewe nyunarini, ndosimbira kunemwi nyenye pakalvari, ndinovuka mapasi mundipo neseini, ndosimbira kunemwi mune zvitsidzo zvenyu zvinonda rapaini, nderopa rora Kristu, ndosimbira kunemwi nyenye pakalvari, ndinovuka mapasi mundipo neseini, Jesu uri kuuya, moyo wangu wazara zvinonda, kachenurwa mbiriku na Jehova, ndosimbira kunemwi nyenye pakalvari, ndinovuka mapasi mundipo neseini, ndosimbira kunemwi nyenye pakalvari, ndinovuka mapasi mundipo neseini, Baba mundipo neseini, Baba mundipo